But guys, ndauyawo kwamuri sehama dzangu undibvunze kuti ko kana ndichidawo kuita viral toita sei? Viral? Wa COVID-19 here mdani. Samba usina maski. Aiwa. Ndoreva viral seyamunoita imimi kutrenda pamasocial media. Ndozvandinoreva. Aho, unotaura zve. Tsvaga saga rako. Saga rangu? Iwe, usanyepere kupusa Tsano. Indine saga rangu recash. Uye ane saga rake rerubbish. Rako saga nderei? Ko ndikaedza saga reupfu. Eka. Hande inacho. But zvoda paine gimmick ka. And gimmick hainetsi Tsano. Unogaya and upfu unogayisa. Problem iri ku mugayisi anogaya zvechigayi. Eka. Ndionenge wakupakura kaya tinoti guy code yeye. Mugayisi anogaya zvechigayi ndaifarira kai. Saka hapana problem ka. Because munhu wese ane saga rake. Saka the saga continue. Hey yo guys, thank you for the support. Please smash that subscribe button so that we keep on giving you more and more of these cartoons. And you can leave your feedback in the comment section, whether you're giving a good or bad comment. We appreciate that. Thank you so much. Peace.